Nhasi tabuda takananga kumusha wechitungwiza kuzengeza 1 uko kwataenda kunoona hama inonzi iyo Nicolas Nyikadzino uyo ane makore 34 ekuberekwa. Nicolas ane condition yakaberekwa nayo yatoda kuti tinge tiri tinokurukura naye immozi wawo kuti akaberekwawo necondition yakaita sei. Aiwa, tida kugamuchirai pano pamusha wenyu, pamusha pamunofarira paRuwak Media pamwe chete neSaint TV. Aiwa, tichitenda kuti takwana muri vatano uye muchifara. Kana wanga usati wasubscribe also tichikurudzira kuti usubscribe woturn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Aiwa, tinoramba tichitenda support yenyu, tichitenda kuti naNicolas pazuva ranhasi imimi semhuri yedu mucharamba muchimubatsira, muchapfuurira mberi nekumusapota. Aiwa, handei tinozvinzwira apo patichagara pasi nemhuri yake tichikurukura kuti ndeapi machallenges aanosangana nawo, aakasangana nawo kusvika asvika paari pari nhasi. Aiwa, handei munozvinzwira. Aiwa, tida kutendai nekuramba muinesu pari zvino apo patiri kukurukura naamai vaNicolas Nyikadzino. Amai, makadi henyu? Ndinofara, makadi zvenyu angu? Aiwa, tinofara. Mufaro wedu kuva nemi nhasi pano pachirongwa. Tinotenda. Amai, mungada kutizivisawo kuti muri chii chaNicolas Nyikadzino? Ini ndini amai vaNicolas, ndini ndakabereka Nicolas. Alright. Nicolas mwana wechingani? Nicolas mwana wechipiri. Okay. First born mukomana kuchitera Nicolas, and then the third one musikana. Alright. Nicolas ane condition yakaberekwa nayo. Ndo yatiri kuda kuti tikurukure nezvayo. Machallenges amakawana kubva pakutanga kusvika pari nhasi ndeapi muchikudza Nicolas achitambawo semwana, achikurawo sekukura kunoita vamwe vana vese kusvika pari nhasi? Ndeapi machallenges amaakasangana nawo? Ndingangoti machallenges akatotanga Nicolas ari mudumbu. Ndingangoti ndapa 9 months nhumbu iyoyo yaimbooma achienda ku one side, ndichirwadziwa zvikuru. Sometimes ndichimboenda kuna gaino wangu. Gaino ndichisvika kwagaino anenge anyevenuka, saka gaino kuti aiwa mwana ari right, ari kukika zvakanaka. Dambudziko rakazotanga mwana ndamusununguka. The second day ndasununguka mwana, ndakanotisa kuti mwana haana pekuita weti. Zvakava zvinhu zvinotinetsa zvikuru nababa vake. Ndobva tadzokera naye kuna gaino wedu anga ari medical practitioner as well. Ndobva tadzokera naye futi kwa medical practitioner wedu tichida kuti tinonzwisisa kuti haufa mwana hatisi kuona pekuti angaite weti. And then inini chandinoziva ndechekuti ndakangoona doctor akangotora mwana ndobva amisa pachitebho chawo, and then vamisa pachitebho chichi chavanoisa vana vacheche, ndobva angotora banga rake ndobva angobata pasi penhongo yake panga pakangota saizvozvi. Saka akabva angocheka sekungocheka kudai, so ndobva ndangoona pachibuda nhengo yechirume, but kanhengo aka kanga kasina kunyatsomira zvakanaka. Ndisingazive kuti nekukura kwaaita izvi nezvaane 34 years handisi kuziva kuti akamira sei. Alright. Mukukura kwaaita maimutrita sei? Semusikana kana kuti semukomana? Chekutanga takabva takurumbidza kuziva aine 4 months kuti mwana uyu through investigations zvakaonekwa kuti mukomana musikana. And then pakuzopa zita tobva taona kuti it's better timuti isusu Nicolas in case akazoda akura akazoda kuchuza kuti ari kuda kuita musikana onzi Nicola. Okay. Saka zita rekutoti Nicolas makatori mupira muchimufungawo iye kuti in case kumberi uko anogona kungozonziwo Nico kana kuti zvorerekera kuchisikana kana kuti ada kurerekerawo kuchikomana zvorerekerawo zvoramba zviri kuchikomana, nekuda kuti maonero ataiita mwana uyu akarerekera kuchisikana ndo kwaakanyanya kurerekera. Alright.
So muchimukudza maimutenderere kuti abude achinotambawo nevamwe vana, uye maimutenderera sekuziva kwenyu vana vasikana vanowanzotamba vega vari vasikana, vakomana vachitamba vega vari vakomana. Iye maimutendera kunotamba kupi? Inini mwana uyu pane chinhu chinondirwadza zvikuru, nokuti ndaiti kana ndikamutarisa aimbondibvunza kuti mama, ndikageza nemukoma wangu ndiri kuona ndisina kufanana nemukoma wangu, nekuti pane zvimwe zvepazasi izvi ndikati zvaaireva kuti zvepazasi ndiwo anonzi matestis anga asina. Achiti mukoma wangu anawo, but inini semwana wandakakudzawo pachikristu ndakagona kumuudza kuti inini ndiri kusikwa kwaMwari makasikwa zvakasiyana. Mwariwo ndo masikira aakakuitawo. Saka kubvira nguva iyo handazombobvuma kuti vageze vese, nokuti ndakangofunga kuti pamwe anogona kuzoramba achingobatikana. And then kana kuri kuchikoro ndakangomudzidzisa kuti kana uri kuchikoro unoenda mutoilet pako wega, usaende pamunomira muri two, because mutoilet yevakomana I understand kuti vanonge vakamira vari panzvimbo imwe chete. Saka ndaizomutaura kuti iwe unopinda wega, nekuti nhengo yake chaiyo haina kufanana nevamwe, ine mamirira yakaita, plus paanoita napo weta hapasiripo painofamba nayo, ane nzira irifanirwa kuti dai yanga yakorektwa yofamba neweti. Imimi muchikudza mwana akadai, ndezvipi zvakanyanyisa kukubatai, especially kuvamwe vamunenge makagara nawo pamaigara veukama? Ndezvipi machallenges aikubatai nanhasi pakukudza Nicolas? Zviri kunyanya kundibata pana Nicolas, mwana akakura ari mixed, zvokuti chero kana pandaiti ndikafamba naye, kana chero nazvino ndikangofamba naye, pane vamwe vanenge vatanga kundiziva panguva iyoyo vanondibvunza kuti mwana uyu mukomana here kana kuti musikana. Totoseka, iye ototaura zvinhu zvinobata sere kuti mwana wako abvunzwe zvinhu zvakadaro in your presence. And then zvimwe zvacho zvinonyanya kundibata ndezvokuti haana zvimwe zvinhu zvaanokwanisa kuita nemaoko ake, because ndiri kushaya kuti kana kuti rimwe simba here rakakurira rimwe here. Mwana uyewo kuti zveshuwa inini mai vake ndiri munhu ari asthmatic, ndakangoroorwawo zvangu ndiri asthmatic nemurume wangu. Saka sometimes inombondiataka zvinhu zvisingaite, zvokuti imwe nguva ndinombofunga kuti vakomana ndikafa, vanhu instead yokuti vauye vachichema inini veukama especially vanenge vakuchema Nicolas instead yokuti vacheme inini. Zvinhu zvinobata stere mulife yaNicolas, pamararamiro aNicolas. Amai, ndiri kuona muri kubatikana chokwadi, nekuti nyaya iri panapa inyaya inobata, nyaya inorwadza. Vana chiremba, hamuna kunana chiremba pakwamakamboendere, uye vakati kudii panyaya yekukorekta mamiriro azvakaita? Vana chiremba, in fact mwana uyu ane congenital abnormalities dziri mudumbu. Ane 4 kidneys. Those 4 kidneys, 2 dzeku left side dzine maitira dzinoita dzichiconnecta from the bladder kuti dzinodraina. Dzeku left side dzakanga dzisinganyatsoddraina zvakanaka, dzeku right dzaidraina zvakanaka. Ndo aipota achienda achinodrainwa. It was very painful for him because vaizopinza matube kunhengo yake vachiitira kuti dzidraine uku. But semwana wandakarovedzera kuna Mwari, ndakati inini zvakuda faith yemwana nefaith yanguwo tichisanganisa kudaro tichinamata kuti mwana uyu pamwe zvinogona kumuitirawo zvakanaka zveshuwa Mwari, vakagonawo kukorekta izvozvo vega, sezvo vari ndo vakamusika through faith nekutenda kwedu. Iyoyo problem yekudrainwa nekuita sei yakabva yapera. But now problem yasara ndeyekuti mwana uyu arikuda kukorektwa, ararame ari mukomana, asararame ari aine side rechisikana iri, kuitira kutiwo agonewo kuitawo family yakewo zvichidawo ramangwanawo rimuitirowo zvakanaka, tisingaziviwo kuti ana anguwo imimiwo mungagonewo kutibatsirawo kusvika pakaita sei. So kureva kuti muri kuda kuti kune vakateerera, kana pane vanokwanisa kubatsira
kuti ange ari anoonekwa naana chiremba. Vana chiremba vange vari vanoona kuti anogona kukorektwa here. Ya ichokwadi tanga tiri kuti inini dai kuri kuti like panhengo dzake apa haana matestis. Weti inofamba nenzira isiriyo. Nzira iriyo chayo iripo zvayo asi haishandi. Da kuti ikorektwe ifambe nenzira yayo. Naizvozvo zvokuchete zvokungotiwo agonewo kuraramawo, agonewo kuwanawo simba mumiri make, kana kuti aisiwo simba here mukati memiri wake here, hameno through kuti madoctors vanenge vaonawo zvakaita sei. Alright. Iye zvino pariri nhasi naNicolas, nhasi pazuva ranhasi muri kurarama sei? Because tiri kuona kuti iye kureva kuti haatoende kubasa pari zvino. Ane kubasa here kwaakamboenda, uyezve iye zvino pariri zvino muri kurarama sei? Kubasa ane kwaakamboenda, ane kumwe kwaakambokwanisawo kuwana muzani kunetsa kuri kuitawo mabasa. Akamboendawo kuButler Farm, ari kuButler Farm uku kwaikohwewa ngirikini mhiripiri. Sometimes vaitombopinda mumunda vachisakura, but nekudawo kuti simba mukati memiri make hamuna. Ini naamai vake ndini ndinomuitira zvese. Inini ndinosona, asi ndiri kuitawo challenge yekuti pakusona apa mushina wandinosona ndoshandisa ka domestic machine kakutondinetsawo mazuvano. Aisi basa rangu, ndine basa rangu rakanaka chaizvo randinoita, zvokuti ana angu ndichakuratidzaiwo basa rangu randinoita. Ndinorarama nekusona. Kana ndasonawo ndikawana mariwo ndobatsirana naye pane zvaanenge achida, kungave kupfeka, kungave kuita sei, ndichibatsirana naye. Aiwa, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira pazuva ranhasi patiri kukurukura namai vaNicolas Nyikadzino, uyo ane makore 34 ekuberekwa. Tiri kuno kuchitungwiza kuzengezwa 1 dambudziko ravainaro. Vari kuti aiwa, muri yeZimbabwe kune vanokwanisa kuvabatsira. Wanikwai muri munongo vabatawo panhamba dziri pascreen, kuitira kuti tinge tiri tinorerutsa mutoro. Vana chiremba vanokwanisa kubatsira, makasununguka kuitira kuti Nicolas ange ari anowana help yekuti upenyu hwake hunge huri hunoreruka, huchirerukira zvakare amai vake. Zvakare toda kuti tinge tiri tinogara pasi tichikurukura neumwe mwana akakura naNicolas vanova mukoma vake, timbonzwawo kuti mukoma vakewo vachikura vakakura naNicolas sei. Aiwa, handei timbononwira mvura.